Kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo nhau zuwa ranyasi zuwa rechimakumi mairi noshanu mwedzi uno chikumi rekai tiringe munhau dzanyasi iye gweta tabani mupofu goti ndikuda kuendesa checheyo SDA kuti irekere zvairi kuita zvokupata gwirei nasanyandwi nevanhu ZANU-PF kuwapa mukana kuti wamire pamberi panoparidziwa paye rekai tione kuti zvinosvika kupi wakahwadziwa fani pakareketiwa nasanyatwe kuti ZANU icharamba ichitonga kusvikira amen. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge takaringa zvedu tichikunyepai kuti zvirikutekaira sei. Apa iye tagwirei anga ari kuBulawayo nyasi ari kuita katombokanyai kacheno abiya cheo ZANU-PF kunyanya wamwe wochidiki wanga wanzi wauye ikweyo kuti wafundzisiwe nokumbwa zvizere kuti nyaya yokupuwa mapepa ovhu ichatekaidziwa sei. Mandiwe zvinoita kuhwadza chinenge chinzi national asi unozoona chinhu chacho chiricho ZANU-PF nokuti chiri kuitiwa iyo kamasirogani mandiwe zvinobhowa zvinohwadza. Rekai tirambe zvedu takazviringa kuona kuti zvinopera sei asi panenge pane nyaya apa ticharamba tichikunyepai mabuja kuti zvinenge zvitekaira sei. Ipapa wamwe wagotoringa wakati zvaari kuita tagwirei taakutanda manje kuona munhu ari kuda kuti apinde pakuita mutungamiriri wenyika. Iye akaguburika akati aiwa bandikuda baizvezvi nokutoti wamunangarwa wachiripo kusvikira 2030 asi dai wanga wasipo peno ndaipinda. Hede rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinosvika kupimo. Ukuwo hurumende yeZimbabwe yagonzi nomakwai iri kunzi iyo yakapa Edgar Lungu pasipoti mandiwe inopuwa vanhu vakakosha munyika, diplomatic passport pachirungu. Pakanyangariwa hapo. Kana chiri chokwadi aiwa paitika mutsepwede chaiyo musvinu nokutoti mutemo pasi rese unobvumira kuti mutungamiri akamboita mutungamiri wenyika apuwe pasipoti yakadaro. Zviri kubvumirana anhu nyika yache. Apa iwo wamunangarwa hino wari kuramba wakandonyarara. Apawo ipapa zviri kunzi noabiya wanoringa zviri kuitika munomatongerwo enyika kana chiri chokwadi hino kuti chokwadi chere tati tazviziva zviri pamutemo. Paipapa Lungu anga akapinziwa muchipatara somunhu wekuZimbabwe achiseenzesa iyo pasipoti yekuZimbabwe yaanga apuwa. Unobva waita kuona nayawe kuti tiri pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai mabujamu. Ukuwo Christopher Mutsvangwa agotoita nyika yese muyembe fani agoreketai kuti tikutoda kutoti nyika iseenzese zigi imari yakasimba pasi rese kudarika dzimwe mari dzese, ndiyo mari inoita kutapira kupfuura dzese dzimwe. Mandiwe pakaita kuoma chaiko. Rekai tigoramba takaringa kuona kuti zvinopera sei izvozvi. Apa iwo wanenge wachitiza zigi yacho asi wari kuti ndiyo mari svinu. Mabuja muyembo wakadaro unoita kuhwadza. Rekai tirambe takaringira kuna yawe. Temba Gorimbo gototi aiwa ndiri hombiro ini ndozvidaba zvokutengiwa nokamwotika izvezvi ndiri kusenza zvosimba rangu mandiwe kuti ndibudirire. Agototi kwai wikineri ndakamuona kunhandare yendege kuDubai ndikamuiginowa ini ndiribe kumuringa kana kumukwaidza. Apa wikineri anga ari kuita zvacho zviya kuti rekai tigoona kuti tinokuitirei chii tinokuitai. Akati aiwa bandikuzvidaba zvinhu zvakozvo. Kwai ndikudaba kuota mwoto wombavha mandiwe aubva waziva kuti waita kunangidzirana. Rekai tione izvezvi dandemutande kufara nokuseka mandiwe. Kwai ndaramba kutengiwa ndinotengiwa basa ana Enzo Ishao. Idiwi wafana wari kubva waratidziwa kuti aiwa itai tusvinu wanhu unodaba kuti urambe uchiita kuota mwoto wombavha. Ipapa ichokwadi ari kukona ari kuita tusvinu kureketa kwakaita kudandiwa. Waidhi munangarwa wabenhuka munyika nyasi. Wanga wakaenda kuMozambiki
kuti wapemberere Mozambique chinohwadza wakomana wana makurukota masoja vamwe mapostori vanenge vachienda vanoenda komuunganira achikwira ndege akubenuka pokare vanoenda komuunganira idihwi mumaofisi munoita kugara muribe vanhu apa motika dzinoramba dzinokunguruka dzitendera kuenda nokubenuka zvinoita kuhwadza zvakaoma chaizvo. Regai tigoona kuti zvichachinjiwa chero izvozvo. So makore ese gore negore kwaichiremba Solomon gura matunhu anogara kuguriwa matumbu aidi zvakaita kunyangariwa. Ipapa kwai anenge aripo hondo huno ari kunze akadyiwa hamari inoita hazvuru 500 ibi ngavari kuda kuti tapa mukamwa vanhu wavo vanoita kureketa kudari gore negore anoita kubihwa mari gore negore kuzungaira rudziyo kwaakaita Mhanduwe. Hino rekai tigoramba takaringa hedu. Ipapa kwaburika masoko okuti gurukota rinoringa nozvougaro hwanhu munyika social welfare. Edgar Moyo kwayagodzinga wese wanotungamira dare runotonga kunasa board pachirungu kwaimane ofundira newabiache wese wandonzi kafundirei muri kunze uko kwenasa. Rekai tione kuti zvichasvika papi izvozvi zvicharamba zvakada ndicherekana kuti zvinenge zvienda nokupi. Kwaburika masoko okuti kwaigorekai kuterekera zviri kureketewa kuti Ignatius Chombo apfa kwairekai zviterekera Mhanduwe. Kati eoka mbani kwaagoreketa zvokupfa kwomunhu aribe kupfa iye zvisvinoba izvo muri kutomuingidzira makore kana mukaita kudanda. Rekai tirambe tichiona. Ipapa kwai Public Service Pension Fund wati tiri kuda kutenga hoterayo munomutapa iye iri kutengesiwa. Rekai tione kuti wachakona chere kuitenga pokare wogoisenzesa zvinomusoro. Tinenge tichikunyepai kana taona zvichiitika. Wamwe wanoita zvomutambo nemagitari waita kufara kuchibatiwa nomhosva mukuru pazimura Polisile Ncube kwayadewa wawa wakaita kubatiwa nomhosva yokuita chitsotsi idihwi ndosaka vanhu vangu vari kuchema nawo. Rekai tiringe hedu dziri kuitika ipo pasi rese kuti dzakamira sei. Kunodare romuJoburg dare guru ikweyo ragototi lungu ngaamire kuikiwa. Hurumende yeZambia ngaizouye ise mapepa zuva rechitatu risati rapfuura romwedzi uri kuteera mhuri yekwalungu inenge ine zuva ribodzi rokuti ipindure mapepa inenge aisiwa iwayo wozouya kudare wese zuva rechigumi mumwedzi watiri kubatayo. Pakaita kunyangariwa Mhanduwe kuno heno kuti kana akanzi akapinda nomapepa okuZimbabwe zvinopera sei. Rekai tigoona kuti zvinenge zviburika sei ipapo. Kukinya wafana vari kuramwa kuitisiwa nohurumende yavo. Naye unobva waita kuona kuti dzimwe nyika dziribe kurombesiwa nowakuru wenyika wanoita tusvinu chaito. Kunozvo kweduzvi urombwa hwacho Mhanduwe hunoita kuti munhu wese apute mbanje ibodzi pobva paita kusaya anosimudza musoro. Pakaita kunyangariwa anenge ada kusimudza musoro kugwarashiwa Mhanduwe. Saka wanoda kuramba wachiita kushota mbanani ringaika kwana dzamara kwakutoda kutodzamara tapfika dzimbadzo kusvikira yawauya paribe chizvino. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Apawo William Ruto agoniwa achitiza Mhanduwe kutiza kumzinda hurumende yache muNairobi. Wafana uchidikiwa kukinya wanoita kujamashonja aribe kufetiwa Mhanduwe wanoda zvekujairiwa. Rekai tione kuti wanosvika papi ipapa. Wanga wambozama kuti ngatimirei paribe munhu ari kubvumirwa kuburitsa zviri kuitika sezvazviri kunowaendesiwa kudare wakabva wadyiwa nonyaya. Unobva waita kuona nayawe kuti pakaita kunyangariwa apo. Asi rekai tirambe takaringa kwazvinoenda. Kwaburika kuti murume watuli madhonzera Richard Folkestone apfa hano makore 82 pachirungu. Mweya wachenga uzorore murugare. Iwo mapurisa muSouth Africa idi nyika yeSouth Africa yakanaka. Mapurisa chaiwo anoenda kuoratidzira kuti tiri kuramba tichibhinyiwa mumabasa mumu
novakuru vedu tikuzvidaba izvozvo. Hehe, dai kuri kwedu vanobvumiwa baba kana kuoniwa mandiwere vangadai vatoriwo vari kurova vanhu. Kunorekai tione ipapa kuti zvinopera papi chaipo. KuZambia nhau yemagetsi mandiwe iri kuita kuvatambisa bhibho chaiko izvezvi kureketa kuno. Aiwa chipande chichiri kuita kupindira mukati mandiwe nonyaya yekufunga kusaika kwemagetsi. Magetsi avo anze akienda goma awa 10 pazuva. Paribe chizvino rekai tione kuti zvinopera sei. Ukuwo Pakistan yagoreketa kuti Israeli ngaingotizame mandiwe, ngaingotizame inoita kuona zvimbokoma zvedu kuti zvinoita kuhwadza sei, kwai tinoikika kwete mbichana. Rekai tione kuti ndizvo chero zvichaitika kana kuti zvinenge zvitekera sei, nokuti ipo papa panzvimbo pawopa aiwa pari kuningisika kuti pano zvisvino zvida kuitika chete. Rekai tiringe ipapo takadaro hedu aiwa taringa ndisiwo mhandiwe onawo.